Right, welcome back to our final segment patiri kukurukura na Prophet Talen Madungwe. Mazvinzwa zvakare kuti zoni ndichiremba nditi na Dr. Talen Madungwe. Chiremba tinokugamuchirai. Thank you very much for bringing us for the last segment. Thank you so much. Right. Mazuva zvematongerwo enyika. Imi muri munhu anonzwa Mwari. Mungada here kutizivisa kuti Mwari vakatokudza here kare kuti ndiani achawina ma-elections ari kuuya muna 2023? Alright, that message takai-release because every month tino-release a message yedu zvakaoneka zvinotakai-release going back to Prophet to heaven anditika Prophet Madungwe vafa kuenda heaven zviri officially zviri kumirira vanyika dzese anditika recent that's the current message yatinayo. January achitanga gore redu takabudisa about 2023 elections, Zimbabwe elections tichitaura kuti there is no political structure yati yachinjwa muZimbabwe yati yagarirwa muZimbabwe saka zviripo the current zviri the structure kuti opposition sezvairi icharamba iri opposition the ruling party icharamba iri sezvairi ndo zvandakataura ndikati hapasati paitwa seat because pese ma-leaders they're chosen by God and removed by God. Ndikati hatina kuita meeting iyoyo saka kana pasina kuitwa meeting iyoyo hapaitwi inonzi political structure saka ndo zvatakataura kuti sakureva kuti zvoni zvazviri vamunangagwa ndo vacharamba vari president 2023. Yes, ava vachamisa vacharamba vari ngori kuopposition vachikushingirirawo kuti vapinde asi mukomana haapinde hake. Hatisati tagara meeting yepolitical inonzi political change structure saka kana isati yairiwepo hapana zvinochinja saka ndo message takareleasa intori paprofit picture ratakareleasa January 2022 ichitanga takatoreleasa that tikati hapana meeting yatataita ende gore rino riri kupera sati taita meeting saka zvichangoramba zvangu so maybe katazoitawo imagine yekugara that meeting tinokuzivisai kuti tagara meeting takuti but so far vanhu zivai ndo zviripo ende ndo zvatiri kuda. Alright, kudenga ndo zviri kutodiwa kutoti vari kutonga vapfurira havo mberi and ava veopposition vavorambe vari ikoko kuopposition. Alright, let me clarify kuti zviri kumbofamba sei. Okay, zvava neparoinda Prophet Madungwe kuheaven iko zvino ndozati vamwe vanhu vakatondibata vachisa marequest avo tichanomadeliver to the heaven direct to God anditika but opposition haina kutanga nemuZimbabwe anditika opposition yakatanga chero nesu tine the opposition the kingdom of darkness anditika the rebelled saka hakuna kusina opposition anditika tisu tikatoita that structure pakakandwa Satan kunyika kuti anenge achinze tester anditika kuti zvinhu zvigare zviri panzvimbo saka hazvirwadzi kuva in opposition part. Alright, so zvicharamba zvakadaro. Imwe message iri yamuri kuudzwa naMwari I know kuti munotaura direct naMwari hamuna here imwe message yamuri kuudzwa kuti muzivise nyika yeZimbabwe? Alright, going back takataura kuti Prophet Madungwe ari kundidiscussa nyaya dzakati tichazopai mafull details may achitanga anytime from 1 to 10 tiita kureleasa ma-information acho kuti zvakafamba sei the burial of the apostles tine nyaya tinoda kutaura nyaya yema-burials kuti burial inocontributa pakuenda heaven sei zvinokupa machances ekusaqualify heaven sei ndo nyaya tiri kunodiscussa naMwari tobva takupai mafull details kuti kuvigwa kwemunhu kwakatokosha kunocontributa nyaya yekuenda heaven then tine nyaya zvakare yema-apostles kuti kuvigwa kwema-apostles kwakamira sei because vanhu vakandibvunza kuti like apostle Paul anditika akafira muRoma anditika afira muRoma ndobva avigwa muVatican city but it's not a good city anditika the Vatican saka why akavigwa muthe evil place saka tichataura nyaya dzese dzokuti ma-apostles vari papi nevamwe vanhu vaMwari vari papi ndo nyaya dzimwe dzatichataura. Samunotombonowaona pamunoenda like William Branham ndakamuona, John Wismore ndakamuona, nawo ndakamuona even recent TV Joshua I managed to see him one on one tikataura pananga visit to the paradise ndokwanenge vari ma gods generals. Then tichadiscuss nyaya yeUkraine and Russia kuti zvirimbomira kupi tikuenda kupi what is can we trigger kuti Jesu achibva atouya oro tichamboti mirei zvese izvozvo tichangezo zvitaura ma full details tanyatsogara pasi God and the prophet and Jesus Christ and all the heavenly departments kusanganisira heavenly army kusanganisira information department like Michael nana Gabriel tagara pasi. So this is the current message iripo irikuitwa discussed but may achitanga this information inenge yekuitwa released prophet vaona Mwari. So prophet is preparing to visit heaven. So this is how I go to heaven. Sometimes I disappear on earth, I reappear in heaven, or I use the advanced method. I be both earth and heaven. The angelic
system yekuti uri kwese omnipresence uchiita basa raMwari so that you haukwanisi kumisa another job sezvo panapa ndiri panapa even ndiri in heaven ndichiita futi kana kuti we swap with my guardian angel yangu ndoinenge iri pano ichitaura neni then itomboenda kudenga then ichita zvakati saka munoona vanhu vazhinji vanachiti Prophet Madungwe ndowanike defeat him padebate handisi ndichitaura sometimes tinoswapa nditika Prophet Madungwe mira paside then maangelic ndoyopinda vokweshana neangelic so ipapa togona tiri kutokweshana nethe angelic obvious pese pandirwa zvinhu zvaMwari Prophet Madungwe the angelic inenge iri fully backing but pamwe pacho hamuzozivi kuti the angelic ndo iri kupere tiri kuti currently izvezvi yeah but ndiani wandiri kutaura naye izvo hatizorelease manje kuti wamataura naye ndiani but tinongoudza kuti pane mapossibilities akati neakati ekuti the angelic inenge yamira paside ichipa Prophet Madungwe kuti zvakati nditika kana kuti ndiyo yatiwa in the form of Prophet Madungwe imwe chivati vaMadungwe ndo vari kutaura saka you never defeat Prophet Madungwe whether yeah because zvinenge zviri fully backed by the angelic and by the heavenly semuridzi wekudenga prophet chekupedzisira vakateerera vangada kuziva the future of Zimbabwe. Alright, the future of Zimbabwe, the future vechidiki ndofunga munoiziva kuti zviri kurwadza. Of course mataura mukati Zimbabwe kuleadership hapana chichachinja. So future yeZimbabwe ichange yakamira sei? Alright, Zimbabwe is in rightful direction. Okay. Zimbabwe is in rightful direction. But our message is like of Noah. Vanosiya izvivi. Murume nemurume havaroorani. Makuwa hadiwi. Munhu wese ngaatendeuke repent. Tiri kuramba gospel reprosperity. Nditika uchaita mari ucharoorwa no chifeva hakuna Mwari anopa message yekuti ucharoorwa iwe une mukadzi wemunhu uchaita mari iwe une mukadzi wemunhu wauya kuchecha hakuna zvinhu zvakadaro. Prosperity is the gospel of the devil, not God. God has distanced himself from that type ipapo of makutiita kuti tidzokere kumashure because maprophets amanga muchitaura vaivai muchiti vakuru kwamunhu they preach the gospel reprosperity. Alright. So zvakutoreva kutoti pane kakucontradicta kamakuita ka. Let me explain myself and okay. Balaam was a prophet of God. He wanted to curse the people of Israelites, the anointed one. Dongi rikazotaura nditika. So munhu anenge ari munhu waMwari nditika but ari biased because ane zvaari kuda because that person was after man nditika. So munhu anopinda prosperity is after man nditika but azvimudisqualified is no longer man of God. Anenge ari munhu waMwari but is after man ndizoita Balaam nditika. Mwari ndiwo anozomukonda apa musi makunzvenge here kuti varume ava vari kuita zvisizvo. Isusu atinata basa waMwari. We are saying prosperity gospel was kuti pona Mwari nditika because akapa message zvakaita Balaam. Let's call a spade a spade. Alright. Not kuita fanike munozobata. Alright. Inini andibati wana. A prophet is Judah nditika. A prophet haaendi kumunhu achiti zvakati nditika. But Jeremiah anonomira pa courtyard. Ku Old Testament vaimira mu courtyard. Oti thus says the Lord. Hana munhu aimbofambira muIsrael. Iwaite zvakati. Omwe thus says the Lord nditika. So kunguva yatiri ndinobudisa sezvo ndataita message yangu soka inotosvika nditika ndatopedza ndaenda pa courtyard yangu. Mune mapowers ekuti you can call a spade a spade. No, inini I don't kusvika individual. Doti iwe zvakati no. So ndatopa message yangu sokuti maprophets vekare vainanga direct kuna king mambo imimi manzi zvakati. Imimi you are seeing these guys doing the wrong thing. Alright. And they're not those guys only vamurumeshina ndiga. Almost 90% of the preachers. So ndikadasura chitira ma preachers yesa nditika andina kwandinosvika. But kandapewa a specific man of God kuti iri like God. Ayo handisikuvatya ndina andina ndosvika. I preach with that fear. Munonzvenge papa. Ayo handisikuvatya. Wandiri kuona kwamunongonanga ka ndi talent chiwenga. But these guys vari kuparidza reprosperity. It seems like muri kuita semuri kujamba. Instead of just calling them you are not preaching the gospel azviko kudenga. Yes, ndataura ndikati munhu ari kuparidza prosperity. So they are not your seniors. They are my seniors, but ndikupa example. Balaam was into an era, but ari a prophet kusvika Mwari vazotaudza dongi anditika so they will remain your seniors even though they are doing something which you fully know that it's wrong. That's why ndatotaura so ndatoenda pa courtyard ndikataura prosperity at school. Preach the second coming of Jesus Christ. Why do you make them your seniors if they are doing something which is not right? Alright.
Jesu munozwa kuti akafamba even naJudas a thief anditika so zvimwe it's not our duty to remove zvimwe zvinhu tinongozviya zvakadaro regai zvikurirane but hamusi makurasisa maZimbabweans here kuti regai zvikurirane but you know the truth. You know the truth. Why don't you tell these people the truth? These guys, they are not doing the right thing. All right. If you know the truth, it shall be free. That's how we prosperity. Gospel. So those guys, they are not preaching the gospel. The truth. It's now your decision. It's Thank not you for very me to much, make Prophet. it. When I part the prosperity, it's not from God. Whether 100 million people, it's a business. It's not a church. Thank you very much, Prophet. Prosperity. We need second coming of Jesus Christ. Thank you very much, Prophet. Dr. Talent Madungwe, for coming to this show. Thank you very much. Thank you very much to our viewers. Nekuramba muinesu, nekumira nesu. Thank you so much. Kune vane vachida kutibata namba ndo dziri pascreen, vane vachida kubata Prophet zvakare kuti vakurukure nawo, namba ndo dziri pascreen. From Uncle Saint na Prophet Dr. Talent Madungwe, for now tichiti much love.